Zvangu ndakapiwa pasina kudhiza sedrivers license yemazuva ano. Corruption ya shavane makadii nevaira hungwe mesemese. Amai Rey Gwisai. Handikanga nekumusha ndinenge Jonathan moyo necholocho. Ndokudai mese. Amai aivhi mukuwe masvingo pabikita makadii zvei. Amai vangu. Vangu amai vama dhume mina kunditumbura ndinoti makadiwo nemiwo pazvishavana. Amai hungwe. Handikanga nekumusha kwangu kwandakabva. Ndimi makanditakura. Hamuna kuboti ndipoo pashoma upfuure sevakomana vetrafic. Chokwadi. Makandidzidzisa zvizere. Hamuna kumboita semateacher anodzidzisa vanhu nepashoma achiitira kuzopiwa mari yema extra lesson. Semaita zvikanganwe zvamakandiitira amai. Rwenyu rudonde rwechokwadi. Sekokakora yakudhara. Iyaya ikandwa chitombo ichitutuma. Maigara neni nguva dzese. Hamuna kuita muuya kamwe sa MP wekumusha anouya pamavhoti. Maiswera neni nguva dzese ime amai. Kudai amai. Hamuna kumboswera musipo semagetsi emurocation. Pandairwara ndimi amai maiswera muineni. Maindinyaradza nemashoko akanyorovera. Hamuna kuita semanesi echiboko haram. Vari rafu. Anorega munhu achiuraya mwana mulebha ivo vari paWhatsApp vokangana kuti naivo vakazvarwa. Vachitotukawo. Amai ndimi nyakutumbura ndinoda kupa kukutendai. Pandaipara mhosva maindiranga zvinoenderana neyandapara. Hamuna kuita sevaya vanoti une mari tikuregedze. Kurudzira corruption. Makandirera zvakanaka hamuna kundijaidza zvakashata sembavha dzejoni dzinogona kubira munhu mari mupurisa akatarisa. Chokwadi. Makandidzidzisa utsanana. Handipo pane vaya vanoti poto pasaiti pechemba uku nonzi chimba isheta ungana. Gona kuzvida. Ndakaterera mashoko enyu. Ndasiyana nevaya vanosvika 12 o'clock vachishama muromo vachishama mwai kunge uchaone mapapu mukati. 12 o'clock apa hapwa nemuviri zvichinuwa kunge vakasenge nyama yakaora. Sagesa. Makati mudzimai akanaka anobva kuna mwai. Naizvozvo ndakamirira sandide vaya mayeloboni kufeswa nemaoko nemakumbo matematema. Vakuzure mafuta. Handipo pane vaya vanoita zvekuti vanenge vachiti girlfriend kubasa imwe kuchechi imwe pa next door neimwe girlfriend kumashops. Timu yebhora nemasango. Makandidzidzisa kunyengetera ndichikumbirira zvirema nemapofu. Handiite zviya zveprayer line kana booking fee. Amen. Yekunyepera kuti ndiri kuvakira vanhu zambuko popasine rukova. Amen, amen. Mukati amai imi njere dzinobva kuna Mwari. Handipo pane vaya vakati haichanzi mbanje yakunzi mupanjere. Vanoshuta. Asi njere dzacho dzichiri papi vachiti kana vasvuta vanosvikomhoresa mabhurugwa nemahembe akayanikwa pawaya vachisiya vanhu. Naimi, naimi. Makandidzidzisa kuti ndisatarisire munhu wese pasi. Naizvozvo handisi uya anoti akaone mupostori akabata mazai nemukaka ndoti ndezvemunamato ndokanganwa kuti naiye anoda kudyawo zvine utano munhu woseni. Woseni. Makandiudza nezvekukudza vakuru. Nepo handina hunhu hwaamai azuka hwekuti munhu wese achembera anoroya. Makati munhu wese ngaadyire kurarama kwete kuraramira kudya. Naizvozvo handiite zvevaya zvekuti vamwe vanoita kunge vachibatwa BP neshuga yevanoita kunge vachanobatwa hupfu kuchipatara nekudya sadza senge vane giraji neduru. Kudya rudziko. Zvino sekureva kwaro shoko imamai makandidzidzisa. Amen. Mukati Jesu Kristu ndiyo yega nzira inoendesa kudenga. Amen. Naizvozvo handikanganise ndandizokanganezve kusvika pakunosiya mombe nhatu kuchipinge nekuti ndinozviziva kuti chipinge kana bhinga hakuna nzira inoendesa kudenga. Chokwadi. Zvisinei ndinoda kutenda imi amai. Nekubva ndati Mwari komborerayiwo mubereki wese panyika handingazopedze zvamakataura amai. Ndini wenyu mwanakomana Rey Gwisai. Nako mwana wawo.